Mastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinawo mashoko asina kunaka ndasangana nawo andoda kuti ndinoshare nemi vazukuru. Isusu tobva tapractice ubuntu kucomment section, tobata maoko anditi sochiteerera ndisanda kuzisai usati wasubscribe paSane TV. Mukana uchiripo kuti udi kusubscribe, wotena on your notification bell kuitira pega pega patinouploada mavideos, pega pega patinowinza nyaya dzichipisa, you will be notified. Also hande tinosubscribe nekuona mavideos kuchannel yedu iri paFirst Pinned Comment, handiti First Pinned Comment, and uchibva pano chingonoonawo video ikoko wose wasubscriber. Thanks very much vachasupporta, thanks very much kune vese vanosupporta. Right, vazukuru ndichitozvudi wese kwamuri maswera sei kumativi mana enyika epasi rese. Tabva tasanganawo nemashoko asina kunaka. Tafukidzirwa negore dema vazukuru. Tanzwa nemashoko ekuti Pastor Robert Martin Gumbura, ndofunga tese tinowaziva, vakanga vari kuchikurubhi, hanzi vashaika vazukuru. Chinova chinhu chinorwadza, especially kumhuri yasiwa nemusharukwa ava, nditi nekuti vanga vatova munhu mukuru, vanga vane 64 years here kana 65 kana asingakanganisi. Tine matambudziko kumhuri yasiwa nemurume uyu, anditi he was a husband to 11 wives and also a father to 30 children. Anditi tichiti nematambudziko kumhuri huru yasiwa, mhuri yakakura yasiwa naPastor Robert Gumbura. Ndofunga tese tinoziva nyaya yavo. Vakanga vari kuchikurubhi, vakatongerwa 50 years vakazosuspendwa 40 years. Asi vakangosevha 7 years chete kubva pavakapinda muchitorongo kusvika pavazoshaika dzaita 7 years vazukuru. Chinova chinhu chinorwadza, especially kuti munhu anga ari anofira mujera, anditi chinova chinhu chinorwadza, chiti nematambudziko kune mhuri yasiwa nemurume uyu. Aiwa, isu ngatibatewo maoko zvakanaka. Hanzi wafa wanaka nevashona vekwedu, anditi hanzi wafa wanaka. So ngataureiwo mashoko ekunyaradza nehama dzasara kucomment section. So from Uncle Sane, the only Zimbabwean uncle, parizvino ndoti much love.